Hi everyone. Ndati ndiite video iyi nerurimi rwaamai wangu. Ndakaita video nerurimi rwaamai wangu saka ndati ndiite iri nerurimi rwaamai wangu. Kune vari kukura, vana vari kukura wanzwewo video iyi. Kana kuti kune mumwe ari kukura makuriro andakaita. Kana kuti pane mumwe ari kudawo chimwe chinhu. Ndada kukuudzai kuti hapana chinoramba wakakumbira kuna Mwari. Chekutanga ndinoti ini pandaikura pane zvinhu zviviri zvandaisuwira kuti dai baba Mwari mandipawo izvozvo ndingafari. Ndaikumbira zuva nezuva ndichienda kunguva yekuenda kuchikoro ndichikura, ndakakura ndakasiyana nevamwe vana. Pandaikura kuenda grade 1 zvaitwa nevamwe vana grade 1 ndakanga ndisina. Ndakanga ndakasiyana po ndakanga ndakareba kukunda vamwe, ndakasiyana nevamwe vana pandaikura. Asi pane zvandaingoramba ndichaona Mwari kuti dai baba mangondipawo zvinhu zviviri izvozvo baba ndingafari. Angave pamaChristmas, kungave kuenda kumaholiday, ndaingokumbira. Chandakakumbira kuna baba ndechekuti handida kukumbira kuti baba dai mandipawo mota, kana dai mandipawo imba yakanaka, kana kuti dai mandipawo mari. Ndakakumbira zvinhu 2 kuna Samatenga. Dai baba mandipawo bhutsu dzinondikwana nditambo sport yangu. Ndingave munhu anofara pasi rese. Ndo zvandairamba ndichikumbira kuna baba. Mwari wakazondipindura, wakandipa bhutsu dziye dzandaida. Wakakura neni ndichitamba basketball. Taitamba. Vamwe vaitamba basketball wakapfeka bhutsu dzakanaka dzebasketball. Vaiti matrainers. Ini ndaipfeka farmer shoe. Ndichitamba nefarmer shoe. And tsoka dzangu dzakanga dzine ndaipfeka bhutsu diki nekuti ndakanga ndisina bhutsu yaindikwana. Kuenda kuchikoro ndaita konzi dzaipisa. Kana wakakumbokura wakapfeka bhutsu diki unoziva zvinorwadza sei. Kwaiuya zvinhu zvinyowani, vamwe vana vachipfeka bhutsu nyowani, indaisakwana nekuti tsoka yangu yakanga yakasiyana nevamwe vana. Saka ndaikumbira dai baba mangondipawo bhutsu inondikwana nditambo sport yangu. Vamwe vaitamba neni basketball, waitamba, ini ndakatamba basketball ndaitamba nefarmer shoe. Zvinhu zvinorwadza. Zvinorwadza kuti vamwe vari kutamba nebhutsu dzakanaka, ini handikwani. Asi handina kuneta kuti baba dai mangondipawo bhutsu dzinondikwana nditambo sport yangu. Asi baba zvakatora nguva wakandipindura. Ndakakwanisa kuona ndaane bhutsu dzinondikwana dzini. Vamwe vanoshamisika ko mukomana ari kutaura zvekuti bhutsu dzaanokwana dzakaita sei. Ini ndinopfeka size 20 yekumusha kuZimbabwe. Kuna America 21. Bhutsu dzandinopfeka ndeidzi. Unodziona moita kusaudzwa idzi. This is size 20, 21 American. UK, Zimbabwean size 20. Ndo bhutsu dzandinopfeka idzi. Ndikurakidzei. Vamwe vangazofunge kuti ko mukomana kutaura idzi ndo bhutsu dzangu idzi. Size 21. Okay. Zvichakatonyorwa pana 20 idzi. Asi zvokuudzwa size 21 USA, America, UK 20, Zimbabwe 20. Ndo masaizi. Ndo zvandaisuwa kuna Mwari. Dai baba mandingondipawo bhutsu dzinondikwana. Baba wakandipa bhutsu dzaindikwana. Tapezvazve wakandipa zvandanga ndisina, zvatinotora muupenyu kunge zvimangamanga. Wakandipa zvanenge ndisina kukumbira. Wakandipa mhuri. Wakandipa shamwari dzemashuwa-shuwa. Wakandipa maziso. Wakandipa vabereki. Wakandipa maoko nemakumbo. Mahara, hapana mahara. Asi pamusoro pezvozvo ndaisakwanisa kurara. Ndapiwa zvese zvandaikumbira kuna Mwari. Ini zvese ndaanazvo. Nhasi uno kana ndichida kudya, nhasi uno ndosarudza chokudya. Nguva yandinodya. Kana ndakuenda kupi ndinofunga kuti ndinotoziva kuti nhasi ndodya chakati, ndomwa chakati. Asi pamusoro pezvozvo ndaisakwanisa kurara.
ndipo panouya mubvunzo sei. Nezvese ndakakumbira bhutsu wondipa zvimwe zvandisina kukumbira mahara, asi ina achakwanise kurara. Why? Kwandakakura nawo kwandakabva ndinoziva kuti izvozvi kune wana vari kumuka zuva nezuva. Vanomuka zuva nezuva, hawazivi kuti vari kudyei, hawasarudze chekudya, wanongodya chero chawawana, ndo kana wane laki. Ndine mhuri dziri kuenda kuchikoro dzisina bhutsu, ndinoti kuti vari kudaiwa zvandaitawo inini, ndinoti kuti vari kuda, asi hawana. Tine wana vari kumuka vachichema zuva nezuva, ndoda rubatsiro. Hakuna anobvunza pozi baba wakafa, amai wakafa. Ndine wanin'ina vari kushupika every day, zuva nezuva, kuti wape mhuri yavo chokudya, asi inini hapana zvandinoita. Mwari wakangondipa zvangu inini, hawana kukwanisa kundipa zvokuti ndiyamuro wamwe. Sane rimwe zuva ndakadzokera kuna baba ndakati, Samatenga, ndinotenda nezvamakandiitira muupenyu wangu. Makandipa bhutsu dzandaida, makandipa nezvimwe zvisina kukumbira. Iye zvino pane zvandakuda baba, chindivhurira iwo maziso, mundipewo hana yakasimba ndikwanise kuyamura kwandakabva. Upenyu hwangu wakaitwa semunhu ari pasi pemumango kwatakakura isu kumusha. Tinoti tiri kuziva kuti tese tiri pasi pemumango, tiri kukwira pamumango. Ini ndakwanisa kukwira mumango, asi pane vamwe vari pasi pemumango. Handichakwanise kudonhedzera vari pasi, nekuti handina zvokudonhedzera, asi ndiri kutoziva kuti pasi pane vamwe vari kuda mango, asi handina zvokudonhedzera. Sane rimwe zuva ndakati, baba, chindipaiwo njere, chindivhurirewo maziso, mundipe hana yakasimba. Ndakamuka, ndakati gore rino baba, ndakafonera baba wangu kumusha, gore rino tiri kurima. Ndakarima 9 hectares dzechibage. Chandoda kutaura ndechekuti Mwari wane simba. Last year kwakaita drought, asi chibage chese chandakaisa pasi takakohwa. Akuti ndikuudze, munasa kuteerera video iyi. Tapakati pekurima, mvura yakaenda. Ndaisa fertilizer, tasakura chibage chaiche, mvura yakaenda. Baba wangu akandifonera kuti mwanangu, mvura yaenda, hakuisina mvura, gore rino kune drought. But ndakaudza kuti baba, munhu watinaye mukuru wevakuru, munhu atinaye mukuru, hawana kuziva zvairewe. Ndakadzokera kuna Mwari, baba, ndimi makandipa pfungwa yekurima, saka mvura yaenda, toita sei? Takasvika pakuti aiwa, mvura yakanaya, pfungwa dzakauya, takatanga kutora mvura murwizi, takatanga kuita irrigation, atati irrigation. Makuriro atakaita hakuna akambozviita, but kana dzinza redu rese hapana akambozviita. Kwatakakura ikoko hapana akambozviita, kunze kwataingonzwa kuti vemamisheni warungu. Asi munhu atanga tinaye akaita kuti zviite, takakwanisa kukohwa. Patakakohwa chibage, hapana aiziva kuti ndoda kuita sei, but inini ndakanga ndine chitsidzo naSamatenga. Kurima kwandakaita ndechekuti chese chibage chatakakohwa, chimwe ndakaendesa kune wana waye wakafirwa naamai nababa, mhuri dzisina nerera. Ndakati ichi chibage ngachiende ikoko. Chimwe ndakapa kune chembere dzedu dzisakwanise kuenda mumunda. Iyi istep yangu yekutanga. Step 2, ndinoda kuti kana uchikwanisa waona video uchikwanisa uchifunga kuti step number 2 yedu yatichaita ndei kuita sei, undifonera, uisa email yangu paFacebook kuti tendai this time ngatidai so. Hazvirevi kuti uri kupi, idea yako iwewe yokuti tendai this time todai. Zvingati yamuri kana uchiona video, kana uchifunga. Kana uchiona video, ungawe uri mwana uri kuda chimwe chinhu kuna Mwari, please
namata kunasa matenga anokupa, hapana chinoramba. Isu takakohwa mudrought, ndakakumbira boots 1 ndakapiwa dzakawanda. Saka Mwari wane simba. Kana uchiona video iyi, hazvirevi kuti vanhu vari kuti chaunoda handachisi chinodiwa mumwe, asi isusu zvatakakumbira ndo zvachapiwa naMwari, zvauchakumbira ndo zvauchapiwa naMwari. Kana uchifunga kuti video iyi ichayamura kwauri, please, we'll see you. Thank you for watching the video. Thank you. Bye.